Rasmus Mag D Entertainment. Television MC Dakadzira chibhiti kuti tigoisa mavoisi tavazetera zipesi edu mafanzi usabvuma kushandiswa futi nasatani chingomubvunza kuti wewakwani ingofaisa machuni ingawa ni chipo unacho mani usabvuma kushandiswa futi nasatani chingomubvunza kuti wewakwani ingofaisa machuni ingawa ni chipo unacho mani kushandiswa ramba nono iwe namatakune ari kumusoro zvikarema andarerutsa mutoro plasdiye anopasisa kutyoro usabvuma kushandiswa futi nasatani chingomubvunza kuti wewakwani ingofaisa machuni ingawa ni chipo unacho mani usabvuma kushandiswa futi nasatani chingomubvunza kuti wewakwani chingofaisa machuni ingawa ni chipo unacho mani zvichaita bo nekufamba kwenguva uchatara uchafarawo zuva bati usakanganwe kutenda usakanganwe kutenda ramba uchitenda usaterere vanovenga usabvuma kushandiswa futi nasatani chingomubvunza kuti wewakwani chingofaisa machuni ingawa ni chipo unacho mani usabvuma kushandiswa futi nasatani chingomubvunza kuti wewakwani chingofaisa machuni ingawa ni chipo unacho mani kushandiswa ramba nono iwe namatakune ari kumusoro zvikarema acharerutsa mutoro plasdiye anopasisa kutyoro usabvuma kushandiswa futi nasatani chingomubvunza kuti wewakwani chingofaisa machuni ingawa ni chipo unacho mani usabvuma kushandiswa futi nasatani chingomubvunza kuti wewakwani chingofaisa machuni ingawa ni chipo unacho mani Mag D Entertainment.